Venese vasati vauya ndakarapwa pamadzimba shuru kwe7 days kwakareba 20 kilometers. Pa7 days idzodzo dzandaienda ndakange ndisingakwanisi kufamba. Nguva dzekubata nguva dzekuti ndibaiwe ndainzi ndinobayiwa 7 o'clock. Saka ndainonoka kusvika nenyaya yekuti ndaikosora singaiti. Saka vemese vakabva vazonditi hachimira tikubatsire tuye tikurapire pamba. Saka ndakanototi vakandibatsira plus vakandirapa TB yangu vakabva vanditi negative. Pasina zizo mwanzo wangu rapirwa papi. Zinotayo ndoko chinoona vamwe vachitotaura kuti ndaenda kadai ndaisingagoni. Bozi vanga singagoni kumuka kana kufamba. Ndingatoti mwiri wangu atasoro kurongora. Iri apa pakati tori dumbu. Wangosara musoro kuti munhu yachazodidi apa pasina tarisiro. Pasina apa.